Masquerade saying, Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchikuwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi mbere Zimbabwe, takuigira nyaya yaburitswa neri masungo mira iyo ya Buda ichitaura iyo ichiti Zanu PF Councillor wekuwedza South Buda achi preventer a local clinic from using my blankets ayo arikunzi akadonetwa ne an opposition politician. The clinic iyo yainzi yaifesa ma issues ne ma newborn babies shinzi vaitonorwa yainzi yakareceiva ma blankets 2 weeks ago from Valentine Zanu, an opposition CCC parliamentary candidate for Wedza South constituency in 2023 general elections. So in a telephone interview with the Mirror last Friday, Benjamin Shikuru, Ward 24 councillor, Ward 24 councillor, confirm could instructed the staff at Nangambwe clinic could vadzosere 20 blankets anga donate to the facility. So pavakabvunza zvakare vakarefuse vakaramba kukomenta vachiteta ivo vachiti there was no need to discuss an issue since he was not informed of my donations in the first place. Vabuda vachitaura vachiti, why are we punishing vulnerable people for selfish political ends? I received a call from the clinic staff telling me that the blankets were causing them headaches. I told them to return them to the owner to solve the issue. Vazinumwe vakaconfirma zvakare the matter, vakataura vachiti he was not going to withdraw the donation. Vakataura ivo vachiti I received a call from the clinic staff advising me that they had been ordered to return the blankets last Wednesday. I will not take the blankets back because I'm only making my contribution as a member of this community. I was touched by the plight of patients and nurses at the clinic, which serves over 1,000 villagers. It does not help anyone to return these blankets. Zvakabuda vachitaura mari Zimbabwe katwaya vachiti vakadonata ma blankets aya Aitwa a peace and drug and substance abuse soccer and netball tournament pachisango secondary school. Vazinumwe vakadonata ma blankets aya mushure mekunge the public yakachema the clinic staff vachitaura vachiti there was a critical shortage yema blankets clinic apa, so zvikunzi ma newborn babies vazhinji vakafa at Nangambwe clinic nekuda kwekushayikwa kwema blankets nemamwe supplies muri Zimbabwe. Zvikunzi the nursing staff vari kutozofoswa kupa ma blankets avo kuvanhu vari vulnerable muri Zimbabwe. So this situation iri kunzi iri kulida kuti ma patients kusanganisira vakadzi vanenge vazvara vange vachidischargwa nguva yavo isati yakwana nekuda kwekuti health yavo isawanikwe ichikanganiswa muri Zimbabwe. So the acting sister in charge vakacontacted the Mirror vakanzi vakataura vachiti she was not permitted to comment to the media on the matter muri Zimbabwe. So in response the Zanu PF director for information and publicity Vafara Marapira vakataura ivo vachiti the party welcomes development from everyone regardless of political affiliation. Vakabuda vachitaura ivo vachiti we have never heard of such activities. The president has called all Zimbabweans regardless of political and social lines to assist in development. This is our country and we have to develop it. We want an opposition that also contributes to development. The Zimbabwe Republic Police Deputy Spokesperson Mumashona East Assistant Inspector Mishek Denere vakabuda vachitaura vachiti he was not aware of the matter. Mugore 2019 the Chiredzi West MP Vafarai Musikavanhu vari kunzi vaka withdraw ma hospital beds nemamwe ma medical supplies angadonetwa ku the Chiredzi Polyclinic by an opposition MDC official
vamusika vanhu vari kunzi vakadhampa magudzi anga adonetwa naJohn Mangange outside ma-council offices. Mangange vanga vari based in the United Kingdom, vanga vacontesta for the parliamentary seat but vakaluza to vamusika vanhu. Vamusika vanhu vari kunzi vakateam up nema-state security agents ende zviri kunzi vakabva varemove maambulance anga adonetwa pamwe chete ne30 ma-wheelchairs, pamwe chete ne3 ma-5,000 liters water tanks, pamwe chete ne10 ma-electric operated beds nema-BP testing kits anga adonetwa kuclinic nemamwe ma-items muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi inyaya inorwadza, nyaya inosirisa kuti politics dzasvika pakudaro here pekuti vanhu vava kudisadvantage ma-citizens akavavhotera muri Zimbabwe. Tiudzwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zvakare kwagutu the 33 ma-youth the blue movement kugutu central wanikwa achibatsira their community muri Zimbabwe, vawanikwa vachiclear masango anga ari masides third road iyo inoenda kubhoera ichibva kwagutu. The CCC parliamentary candidate for Gutu Central uyo akakambeni nama-elections a2023 ndiye akaorganiza this activity. Zvakare na party's council candidate weward 35 vatendai Jebeni ndovatungamirira ma-youth nemamwe ma-party members vakaita chiitiko ichi. VaJabeni vakabuda vachitaura nedi masungumira ine interview vachitaura vachiti this area yanga unsafe for ma-motorist chinzi livestock yaingobuda mumabushes ichipinda muroad zvaikonzeresa ma-accidents. Vakabuda vachitaura vachiti there have been so many accidents here as cattle suddenly walked into the road while speeding vehicles passing by. Last week, the car that I was traveling on nearly hit a donkey that entered the road. The Ministry of Transport iri kuneglect ma-roads aya, they are failing to maintain ma-roads aya. Ma-CCC youth vakabuda vachitaura zvakare vachiti Gutu Central constituency must see from this activity that with Nelson Chamisa, the country is in safe hands. We love work, we love our country, we love our people. We are not like FAR's youth who are there for money and violence, beating and killing innocent people. Those vakabuda vachitaura zvakare. The other one, the government invested a lot of taxpayers' money, our money, into tarring this road. Now they are neglecting it, and soon it will have cracks caused by trees growing by the roadside. Those are Buddha Staurwa, the CCC leaders of Staurwa, they are ready to develop the country. Vachibatsira vane also Chamisa. Tinazoti nuna sei nyaya iyi tiudzwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.